another chance, nyakutshela mpinjana. Over the years, the Another Chance show has been a beacon of hope, guiding victims and offenders towards reconciliation and understanding. Its aim is to build bridges and find common ground, even in the most complex cases. In a world often defined by conflict and division, the program stands as a testament to the power of reconciliation and forgiveness. Today, we delve into the story of Takudzwa Chikoore, a young man whose life took an unexpected turn, landing him behind bars for a crime he claims he did not commit. Our journey begins at Harare Central Prison, where we meet Takudzwa, a young man serving time for stock theft. But behind the bars lies a story of betrayal, family rifts, and a quest for redemption. The young man recounts his upbringing, marked by tragedy and resilience. Raised by his grandmother and later taken in by a kind-hearted stranger, his life took a dark turn when he answered his uncle's call. Takudzwa's ordeal began with a phone call that would forever change the course of his life. As he recounts the events, a sense of disbelief and injustice echoes through his words. I was confused.
He was just 17 years old when he was sentenced to 9 years in prison for a crime he claims he did not commit. Tapinda umatare ezimoso mamu na iwo bamini ni mkadzi wawo ni vaningina tuwe mkadzi wawo ni antwadzi ndo wangu ari mawitness ndopa takapinda mukoti magistrate ndopa akabva achifunza kuti makapara here mhosva ndopa takabva taudzwa kuti mhosva hatina kupara zvakanzi ikwe idzi mombe idzi mamadziwana kupi ndopa ndakabva ndatsanangura kuti mombe bamunini wangu akasunga mombe vakati ndiye kunorima takuenda kuno tirienda kwadhodho ndopa takanoona polisi vanzi maba mombe magistrate ndopa akabva atoti wabatwa nemhosva vanatotongwa nenis fatso ndopa akaramba arishi fatso ndopa akabva anzi ndaende kurimandi kuti vanhanzi ndiende kumaximum ndikanoenda kumaximum ndichibva ndakagara 2 months ndichibva ndazodaidzwa kuishi kukoti ndakunowitinesera fatso ndopa ndakasvika ndichiburitsa fatso mhosva fatso ndakanomuburitsa mhosva nekuti yanga ifriend yangu ndandamukumbira kuti aite sei andibatsire kurima ndopa akabva aenda kumba ini pandakapinda mumadzitare dzimhosva ndandisina kuita ndaizvitsanangurira ndiga mukoti ndaitsanangura ndichiti inini bamunini wangu ndowakasunga mombe vakatiudza kuti endai munorima kumbe vachibvatakusvika kwadhodho ndopa tikazonoona polisi muna bamunini wangu achibuka motikari vatanzi ndiiswa vanhu vaita se baba mombe Despite the initial shock, he found solace in the support of the prison authorities, particularly the chaplain section, and his determination to continue his studies. Nipandaga pindam J, 17 years. Pandaga zinduenda uchikurubi. Ndakanga feela kuti kuchikurubi tongonzwa kunzi kofa vanhu kunodyiwa simendi ndakangoramba ndichingoshungurudzika chizosvikawo pachikurubi pacho ndakaona pari panhu panogarika. Despite the harsh reality of prison life, Takudzwa found solace in education and faith thanks to the support of the prison chaplaincy. But amid the books and prayers, the absence of family visits weighs heavy on his heart. Nichisvika pachikurubi ndakasvika ndakaendeswa kuEU ndokunonzi kogara majuvenile ndopa ndakabva ndangotanga apapo pazouya kule sekure chaplains ndopa wakabva wataura kuti majuvenile vangani ndaende kuchikoro ndopa tikabva tapiwa mabhuku nemapeni vatatanga kuenda kuchikoro ndopa tikatoona kuti panoita se panogarika takutoenda kuchikoro chata tikasiya panze. Panze ndandikasiyira paform 3 ndichizoya kuno kujeri ndakasvika imva tangiro paform 3 ndichibva ndazonyora form 4 ishi zimuseki muna November izvinezvi apa ndamirira marisautsi kana ndakapasa ndoenderera mberi kana ndakafoera ndodzokorodza. Takudzwa's story has haunted him, leaving a rift within his family and a deep desire for redemption. Prompted by his request, the Another Chance team embarked on a journey to facilitate a reconciliation between Takudzwa and those he claims wronged him.
The meeting with Takudzwa's uncle, Lennon, and an elderly community member proved to be a challenging endeavor. Takudzwa's unwavering conviction of his innocence collided with Lennon's insistence that he was the true culprit. I kuti vana baba vako kuti angori pana paka vakagara paka ukataura zvino aizvo kuti ndakapo ene mombe yacho yakangatora kushata kwacho yakange isiri yedu yemudanga akatsungusunga mombe yemwayo kuti ndiye mukoma ndiri village ndiri akatora mombe yemumwe anotora mombe yemudanga isusu akaiye yemwo yakatoya kudanga kune dzedu ndo yakasunga pa ndiye akaenda naye court nanzi pairo. I was going to go to the house. Sangana kwenye mashoko kusati kwa itika kukuti awani vision yako, iwone vision yako, iwone vision yako, iwone vision yako, chido chako janga chiche kuita se. Kini chido chako janga chiche se, tiyana ni, yuti yu mnyangu kwa bandara ila se, bandara sungwa ini, wano mbo tu laka tira na chini. Sana zaidi la chiche se. Tiana, baada ya kuanza kuyana na nukuti iwa ni maji tiji, na kamba iko basi nchi, mbele tala. Iwa mbaya na utiwa bili kwenye mwa skula kuitaji, kana wauwe, so kwa shida chini, kaita wili na. Baba sna jazz, chao zile chao wili na naga, nukuti iwa, watu wachagapa mumbi sisi, mbele iko basi na mumbi zaidi la sisi. Ah, tangu kwa ndugu na dai mama chao wili na sio kule sio, iwa mbaya na utiwa skula kuitaji. In a tense confrontation, Takudzwa refuses to back down while Lennon pleads for reconciliation. But as emotions run high, it becomes clear that some wounds may never fully heal. Wakapara mosha mosha nditi. Wakapara mosha wakato sungwa kutopikira nyaya yako. Ivo wane maonera wakaita munyaya. Uye wane pungwa dzavo. Vauri kuda kuti vakubatsire ndivo vamwe chete vana baba nevazukuru nevamwe vese vari muchana na tete. Saka
iwewe unofanira kuto isamusoro pasi wotozvidzikamisa kuti vakwanise kukubatsira semwana ari kuda kuvhizitirwa ada kushanyirwa achibatsirwa nezvimwe zvinhu zvekudzidza zveeducation zvaari kuita kujeri kuti vakwanise kukubatsira zvinoda kuzvininipisa handiti saka ndosaka uchiona vakuru vari pano vakuru vatina vanhu vakuru vauya kuti vazokubatsira saka zvinoda kuti iwe uzvininipise wazvininipisa wokumbira ruregero kwavari kuitira kuti vakwanise kushanyira iwewe mangwana mangwana pasekuru avaapa ini navana ruregerwa ndokwanisa kuzasina kumbira notiwo vanhu vanhu vakatoita se vanotadzira ino vandiendesa kujeri vachitsinda vabira ndisina kuita se ndisina kuvabira vari vandiita se anditu nyama zvavo vakanzi varegera kuya kujeri ino ndavaregera zvakutoita togara gore 5 months mujeri kuchikoro ndingoenda jeri ringoipachi zvinhu zvekushandisa mabhuku handina kana amaingu yakambobvirayo zvondoona kujeri saka iwo chinhu chako changa chii chekuti ivo vakukumbire ruregere ivo ndovandofanira kutondikumbira ruregere ndovakandiita se vakanditadzira mwana wangu ari kutaura akakuika ndaanga akasungukwa kuti ndayabwabereki ehe zvinoita kuti mwana anonzi wasungiswa kana kuti wasungiswa usina mhaka kana dari rakaona kuti mune mhaka rinotaurwa kuti makatoga munhu asina mhaka zvino apapo ukaisenzisa hasha andikungoti zvinogadzira hatinamboti mujeri wekutambudzika hatinamboti hapana zvakuitiwa asi sinsi tiri vabereki vako tingarasanei naizvozvo zvava mashoko ako ndeyekurasana kuti ndiri kuitirwa zvakanaka ikoko aiwa hatisuda kudaro kutaura kuri kuita sekuru vari kutaura kuti zvininipise wakatadzirwa asi uri mwana wedu hatimbokurasa kana ukauya As the discussion reaches an impasse, the Another Chance team was left with the daunting task of finding a path forward, one that could bring healing and resolution to a deeply divided family. Baba vataura vakati tozviziva sevabereki takakuregerera hatina kukwanisa kushanya handitika ivo vari kutozviziva tine mwana ari mujeri unotochi pamashoko ako ekupedzisira kuna ana baba ameno mudzikuru mashoko ako ekupedzisira hai mashoko angu akupedzisira panhawe nemubviziro mufambiro waakaita mabiro akaenda mombe zvinofamba zvakadaro vachinge vataura zvakadai zvaio kunyange zvikanzi vapika vakakora hana kurira kunoka asi vanhu vakatongouya kutavangokwidzwa bhazi vatoburukira pabhuchara titori pabhuchara tovari ndi mwana wanhingi sososo ndokuvatambira vaivaita asekurumauya asekurumauya handiti asi manje mitauro wavari kuita nemitauro handiuraza kuti kunyange vakanyika kujenika hapana anokwanisana kuti anotadziroda kuenda nonatakudzwa jeri anzi takudzwa abuda mujeri nhasi saka ngauye kunoko chikore kuzogara kuvillage kunyeba hakuna akwanisa kugara naye kunoko zvita sechistatement raanotaura ndototaraza kuti atori munhu asitori munhu pavanhu zvaakaita kuti aitaura pachokwadi taiwa ana baba ndakaita zvakati pachokwadi zvakamira zvakadai zvakadai asingade kunyebera ana baba vake asi akatanga kunyebera ana baba vake hapana chinobuda saka kunokwanisa kutambirwa sei kuti mwana wauya wabuda mujeri wauya wane upenyu hwakanaka chiigara zvakadai so anozi kutambirwa nani
Asi kwanza wakaita mujerimanga mune hurongo here. As the sun sets on Mondoro, another chance lives with more questions than answers. But amidst the pain and uncertainty, there lingers a glimmer of hope, the hope that someday forgiveness and understanding will prevail. Join us next time on Another Chance as we continue to bridge the gap between offenders and their victims, one story at a time.